Tadzoka zvakati amudare Gracian Chikomo ndiwe zvakare. This time uina tapiwa utsi. Ndiwe tapiwa utsi na chamira nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekubata bata mukadzi wangu. Ndakuriswa nemombe mbiri nanembo dzako chitupa rebaredare. Akutaura kudaro ndi Gracian etera kuna tapiwa utsi. Hata unabdana mtarifomu tapiwa utsi taura tinzo kuti zvakafamba sei no handimachikomo garipa uyai apa kuyakugara mapindo manje apa ndo pane dzenya imavukwana zvakafamba sei kana kuti mai muchikomo wataura kuti wakabatwa sei kuti tisachaite indirect unonza nezita ugadzirisa ndindakaripota ndakati wakabatwa zipa wakadzipwa ndoza kuti wataure iwo makudzipwa kwawakaitwa so that is zvipe munonza nezita ani Tembiso. Alright. Taura uko hakuna respect nevakadzi vevanhu handiti saka ndinotoda kuti vanhu vatombopuhwe mutombo wakaomarara nakuti varespect vakadzi vevanhu isusu takadaidzirwa kuti kune chibage chesocial welfare kumarumu kubva ndasimuka pamba inini nemwana wangu kubva taendawo marumu ndasvika paine vamwe vanhu vangu varipo ndobva vanhu vati vanhu varongobvunza mazita avo dzokera kumba ini ndobva ndasvika ndabvunza vangu vari mukati vanonzi maigamu matarudzi maigamu zita redu riripo here hanzi imi mamupo kana nini rangu haritoripo ndatobva padhopa ndatifambe panapa nyere pagedha ndati sekuru madondo wangu ambonditi ndandibvunzira kuti zita rangu ririko here ndadzoka futi padhopa ndati kora sekuru madondo ririko here hanzi haripo ndopakandi achamadzo kana rasekuru madondo risipo saka varumbonyora vanhu vakadi ndobva ndaenda nanogara muzasi nemutima mine wavo ndati ini ndomira vanhu vesocial welfare wauyi ndonzwa kuti zviri kufamba sei chingwangu vanhu vesocial welfare vasvika vati vanhu vesoya muzasi memuti ndobva taenda muzasi memuti ndobva vati vanhu mosara muchigowana chibagi ane bhagidhi ane sagi ane chakadi isusu taakumhanya taakudzokera ndobva ndakasimudza ruoko ndabvunza vanhu vesocial welfare kuti muri kumbopa vanhu munhu wese here ndanzwa muri kungoti ane bhagidhi ane sagi ane chii vanzi ava tisi kupa munhu wese tikupa shirikadzi nevanhu vakura nevanorwara ndikati manje watungamiriri wenyu wakumberi wasi vanhu vakanyora vakatonyora vanhu vakatoita seni ndinogona kutsvaga ndo vanhu vakanyora vana sekuru emunomo vana vambonyorwa vana sekuru madondo vakatakurwa zhizha vachirwara navana vamboenda kuharare havana vamborima asi zita ravo haripo kuna sekuru kureva havatogoni kana kufamba ndanzwa zita ravo haripo ndobva vanhu vesocial welfare vati ko makaregere kuvanyora hanzi sekuru madondo tarega kuvanyora noti wangu asiwa ndobva vati zvoniko sekuru kureva hanzi havari kumanhamba ekumberi ndopakanzi hande tinotore mapepa ari kumba kwamaigamu matarudzi vayo tinoona kuti sekuru madondo acho makuanyora here kumapepa ekumberi ndobva wadhiraivha moto vanhu vesocial welfare bva vaenda kwamatarudzi
ndobwadzoka nebhuku rebona zveshuwa zitara sekuru Madongo atitomubhuku ndozvakanzi nabwaga mumatarudzi ayo isusu sekuru Madongo tarega kuwanyora nekuti wane dzimba kwarara ndopa ndoti sekuru Madongo wana kana imba dzimba wakatotengesa vairwara mukadzi wasina kana imahwara ndati oraiti kana imi muri kuti hamusi kunyoranwa nezvinhu zvavo uyo mukomana uyo ari papo makamunyora sane shopu iri pamusoro apo yamapfura wanosocial ikutotengeswa hupfu zvikanzi saka isusu zvoni takuzotodzoka ndogwa chibaga namazogadzirisa mazita mukomana waitara ndopi awa wakurewa wautsa ndobva wati chisu chaziva ndogwa chibaga namazogadzirisa mazita ndobva wakuenda nesocial welfare waye kundopapaina namaigamu pai ndobva vanhu wangu wakagara ndobva wasimukotegeti motaure ino nesocial welfare wati pesusu chibageni pandasimuko pandaenda ipo pai ndonzi wati wachadii ndopakanzi zvonino nesocial welfare mazita enyu hamunonyora zvakanaka ndobva ndati iwo kana kuti musocial welfare mupindonwa nezvinhu uya neshopu wakamunyorere ndopakabva wautsawa kwangu wakamira ndobva yabva wandidzika pawo inga ndakatondidzoka mashure ndikazotozimbira nemasadhi echibaga ngabudiswa kumashure nguva yacho ndakazoona akabviswa nani pandiri ndakazoona wakumberi wakabatwa nehanzvadzi yavo ndobva yesocial welfare wati zvoni chibaga ichatobhoyi nhasi takutodzoka chibaga tidzosera mukati ndobva wabva payo social welfare bva vaenda vanhu vasi vachidosera chibaga saka paina mupurisa anga ari wanonzi wamuradya ndobva ndati wamuradya mazvona akazvandiita waudzi hanzi iwe itoenda kumai iwe kumai ndiwanonipa tsamba kuti ndizosunga utsuru namuyokera mhosva yaite inonzi assault ndozvakandipindura wamuradya mangwana acho ndibva ndamukira kumai kupolisi ndobva ndaripota nyaya wazoyeyo kumai bvatora uyu watombondiona kuti ari kuramba kuti ana kudzipa pandakamhanya ndisvika mumarume ndikasvika mapurisa asiku atoenda nawo waudza ndobva ndazofona nyaya yangu makazodii maiti waudza uramba hanzaiyo wakazobvisa faindi ndobva ndachienda ndandotora refuri yangu kuti ndizondidoa yakatotongwa iyo wakabvisa admission of guilt saka ichisina yekuti wangarambe kana kudii zvinonzi makabata mukadzi wemunhu pauro that iwe kushaya respect ikoko ende uchitambira chikafu kairi kairi iwo neshopu hauna tsitsi nechembere nechi zvinhu zvakadaro unozviitire I think iri munhu unokumbira ruregero kuti dare kudi pane kuswera kupedza nguva yedare kuti haari pandakakanganisa nekuti hasha dzinomboita usina kufunga inini ndinotaurirwa mawitness aripo anokwanisa kunditsigirawo inini handina kuwabata zvakaitika zvishuwa paka wakandinomineta kuti uyu ane shopu ndopa ndakasimuka ndikati ambuya zvamutaura zvendokurowa pandatobatwa handina kana kutombosvika pawani handina kana patakaenda kupolisi polisi aka attendensi yamakatora reference yatakutoipa ungada zvini kuwesta time edare muchitsaratsata kutsvaga zvisingakubatsiri changamiro wataura kana udema murumu mangoti changamiro ndakatadzirawo maya kumbirawo ndiyanane nawo ndiye kutosimuka kundoti ndinokurwa kumukadzi wemunhu atobvuma ega ndozvadakurwa tuchataura kuti okay watobvuma wega padare kuti wakaenda wakandoti pamberi pake ndokurwa iassault unozviziva here kuti mashoko ane assault atobvuma saka atobvuma ega ndozvadakurwa kuti muchatodii atobvuma ega mhosva because akatoenda akati ndokurwa it means akati akatondoassaulta munhu mashoko anorwadza kutodarika chii mapurisa akatobhadhara faiti akabhadhara faiti kuramba futi wakambobhadhara atobvuma kakaita assault ndozvedzere kuti akatotaura kuti ndokurwa kumukadzi wemunhu it means akatobvuma iye assault akatodii inifect pakutoita zvinhu zvitatu izvozvo zvakataurwa kutara bedzi rinokurowa kwakutobatawa nekutobata zvokusvika kuti navanhu welfare hatichagowi zvinhu nekutara bedzi ikoko nekuda kundodya futi iye ane shopu
vakutaurwa chokwadi kuti une shop akatoti hazveshuwaitire shopi paivanhu vanotambura but akaita magazi ekuenda kundoti ndokuro saka chakazoitika chii akarowa zvatopera right judgment uyo akati ataurika nemombe mbiri dare munoti chii akaassolta mukadzi wemunhu mbiri ndona dzakaonesengano asi sezvo mataura kuti kunzvimbo kwacho vatomboda shamumombe kuti varespect vakadzi vavo ungamurowa mbiri nembudzi nhatu nembudzi nhatu mombe mbiri nembudzi nhatu nembudzi mbiri dzinova mambo kwangasa nyika yamambo ndine muonerano ini ndikufundzira kuti uyu utsuyu ngaabvise makost ese akasenzeswa nembudzi ngekutiwo mai avo pakazara igore renzara rine razove munhu kana aine shopu nehufu haatambi roba zvitonaona mai avo kutaura kuti waisada kuti uyu apiwe kutaura vana kuti uyu ane shopu ndokanganisa justice otherwise ndokubvisa pacheya pamuchienda kundogara yakadaro kutaura kuti uyu ane mashopu mairi asina wacho ari kutambura haasi kupuhwa iwe utaura kuti aiwa unokanganisa justice ipapo kundoti vanhu vakanganisa ndokubvisa yaona kuti mombe mbiri dzataurwa ndokumbira kuti awa mai vapiwe mombe tadzoka zvakati amudare Gracian Chikomo ndiwe zvakare this time uina tapiwa utsi ndiwe tapiwa utsi na chamira nyari pamberi penyu nyaya ndeyekubata mukadzi wangu ndakuriswa nemombe mbiri nanembo dzako chitupa rebaredare akutaura kudaro ndi Gracian etara kuna tapiwa utsi hatitogona kuda nomudzari fomu tapiwa utsi taura tinzwe kuti zvakafamba sei nayo handimai chikomo garipa uyai apa kuyakugara mapindowo manje apa ndo pane dzenya imavukwana zvakafamba sei kana kuti mai muchikomo wataura kuti wakabatwa sei kuti tisachaite indirect unonzi anezita kumbira kugadzirisa ndini ndakaripota nyaya ndakati wakabatwa pahwa dzipa wakadzipwa ndozvati kuti wataure iwo makudzipwa kwawakaitwa so that is zvipe munonzi anezita ani Tembiso Mutete. Tembiso. Alright. Taurari. Amusore changano. unoona kuti uku hakuna respect nevakadzi vevanhu handiti saka unotoda kuti vanhu vatombopuhwe mutombo wakaomarara nakuti respect vakadzi vevanhu Pamusore changano. Isusu takadaidzirwa kuti kune chibage chesocial welfare kumarumu. Ndasimuka pamba inini nemwana wangu.
vataendawo marumu ndasvika paine vamwe vanhu vangu varipo ndobva vanhu vati vanhu varongobvunza mazita avo dzokera kumba ini ndobva ndasvika ndabvunza vangu vari mukati vanonzi maigamu matarudzi maigamu zita redu riripo here hanzi imi mamupo kana nini rangu haritoripo pandatobva padhopa ndati fambe panapa nyere pagedha ndati sekuru madondo wangu ambonditi ndandibvunzira kuti zita rangu ririko here ndadzoka futi padhopa ndati kora sekuru madondo ririko here hanzi haripo ndopakandi achamadzo kana rasekuru madondo risipo saka varumbonyorwa vanhu vakadi ndobva ndaenda nanogara muzasi nemutima mine wavo ndati ini ndomira vanhu vesocial welfare wauye ndonzwa kuti zviri kufamba sei chingwangu vanhu vesocial welfare vasvika vati vanhu vesoya muzasi memuti ndobva taenda muzasi memuti ndobva vati vanhu mosara muchigowana chibagi ane bhagidhi ane sagi ane chakadi isusu taakumhanya taakudzokera ndobva ndakasimudza ruoko andabvunza vanhu vesocial welfare kuti muri kumbopa vanhu munhu wese here ndanzwa muri kungoti ane bhagidhi ane saga ane chii vanzi ava hatisi kupa munhu wese tikupa shirikadzi nevanhu vakura nevanorwara ndikati manje watungamiriri wenyu vari kumberi wasi vanhu vakanyora vakatonyora vanhu vakatoita seni ndinogona kutsvaga ndo vanhu vakanyora vana sekuru vemunomo vana vambonyorwa vana sekuru madondo vakatakurwa zhizha vachirwara navana vamboenda kuharare havana vamborima asi zita ravo haripo kuna sekuru kureva havatogoni kana kufamba ndanzwa zita ravo haripo ndobva vanhu vesocial welfare vati ko makaregere kuvanyora hanzi sekuru madondo tarega kuvanyora noti wangu asiwa ndobva vati zvoniko sekuru kureva hanzi havari kumanhamba ekumberi ndopakanzi hande tinotore mapepa ari kumba kwamaigamu matarudzi wayo tinoona kuti sekuru madondo acho makuanyora here kumapepa ekumberi ndobva wadhiraivha moto vanhu vesocial welfare bvawaenda kwamatarudzi ndobva wadzoka nebhuku rebvaona zveshuwa zita rasekuru madondo haritomubhuku ndozvakanzi nabwaga mumatarudzi aiwa isusu sekuru madondo tarega kuanyora nekuti wane dzimba kuharare ndobva ndoti sekuru madondo wana kana imba dzimba wakatotengesa vairwara mukadzi wasisina kana imahwara andati oraiti kana imi muri kuti hamusi kunyora vanhu vane zvinhu zvavo uyo mukomana uyo ari papo makamunyora sane shopu iri pamusoro apo yamapfura vanhu social welfare ikutotengeswa hupfu zvikanzi saka isusu zvoni takuzotodzoka ndobva chibaga namazogadzirisa mazita mukomana waitara ndopi wakureva wautsa ndobva wati chisu chaziva ndobva wachibaga namazogadzirisa mazita ndobva wakuenda vanhu vesocial welfare waye kundopaina namaigamu paya ndobva vanhu vangu vakagara ndobva wasimukotegeti unotaura kuti vanhu vesocial welfare vatipe susu chibage ndobva ndasimuka bva ndaenda ipo paya ndonzwa kuti wachadii ndopakanzi zvonina vanhu vesocial welfare mazita enyu hamunonyora zvakanaka ndobva ndati ivo kana kuti musocial welfare mupinde vanhu vane zvinhu uya neshopu wakamunyorere ndopakabva wautsawa kwangu wakamira ndobva yabva wandidzika pavo inga ndakatondidzoka mumashure ndikazotozimbira nemasadhi echibaga ndakabudiswa ari mumashure nguva yacho ndakazoona ndakabviswa nani pandiri ndakazoona wakumberi wakabatwa nehanzvadzi yavo ndobva vesocial welfare wati zvonichibaga ichatobhoyi nhasi takutodzoka chibaga tidzosera mukati ndobva wabva pavesocial welfare bva vaenda vanhu vasi vachidzosera chibaga saka paina mupurisa anga ari vanonzi vamuradya ndobva ndati wamuradya mazvona akazvandiita waudzi hanzi iwe itoenda kumai iwe kumai ndoanondipa tsamba kuti ndizosunga utsuru namuyokera mhosva yaite inonzi assault ndozvakandipindura muradya mangwana acho ndobva ndamukira kumai kupolisi ndobva ndaripota nyaya wazoyeyo kumai bvatora uyu watombondiona kuti ari kuramba kuti ana kudzipa pandakamhanya ndisvika mumarume ndikasvika mapurisa asiku atoenda nawo waudza ndobva ndazofona nyaya yangu makazodii maiti waudza uramba hanzaiyo wakazobvisa faindi ndobva ndachienda nanotora refuri yangu kuti ndizondidoa yakatotongwa wakabvisa admission of guilt saka haichisina yekuti wangarambe kana kudii zvirunzi makabata mukadzi wemunhu pauro that iwe kushaya respect ikoko ende uchitambira chikafu kairi kairi iwo neshopu hauna tsitsi nechembere nechi zvinhu zvakadaro unozviitire I think iri munhu unokumbira ruregero kuti dare rudi pane kuswera kupedza nguva yedare kuti haa pandakakanganisa nekuti hasha dzinomboita usina kufunga Naam,
inini ndinotaurirwayo mawitness aripo anokwanisa kunditsigirawo inini handina kuwabata zvakaitika zvishuwa paka wakandinomineta kuti uyu ane shuku ndopa ndakasimuka ndikati ambuya zvamutaura zvendokurova handatobatwa handina kana kutombosvika pawani handina kana patakaenda kupolisi polisi aka attendensi yamakatora reference yatakutoipa ungada zvini kuwesta time yedare muchitsaratsata kutsvaga zvisingakubatsiri changamiro wataura kana udema murumu mangoti changamiro ndakatadzirawo maya kumbirawo ndiyanane nawo ndiye kutosimuka kundoti ndinokurwa kumukadzi wemunhu atobvuma ega ndozvadakurwa tuchataura kuti okay watobvuma wega padare kuti wakaenda wakandoti pamberi pake ndokurwa iassault unozviziva here kuti mashoko ane assault atobvuma saka atobvuma ega ndozvadakufunga kuti muchatodii atobvuma ega mhosva because akatoenda akati ndokurwa it means akati akatondoassaulta munhu mashoko anorwadza kutodarika chii mapurisa akatobhadhara faiti akabhadhara faiti kuramba futi wakambobhadhara atobvuma kakaita assault ndozwedzere kuti akatotaura kuti ndokurwa kumukadzi wemunhu it means akatobvuma iye assault akatodii inifeti pakutoita zvinhu zvitatu izvozvo zvakataurwa kudhara bedzi rinokurova kwakutobata nekutobata zvokusvika kuti navanhu welfare hatichagowi zvinhu nekutara bedzi ikoko nekuda kundodya futi iye aine shopu vari kutaurwa chokwadi kuti une shopu akana akatoti hazveshuwa indire shopu ipai vanhu vanotambura but akaita magazi ekuenda kundoti ndokurova saka chakazoitika chii akarowa zvatopera right judgment uyo akati ataurika nemombe mbiri dare munoti chii akaasolta mukadzi wemunhu mbiri ndoranze maonesengamiri asi sezvo mataura kuti kunzvimbo kwacho vatomboda shamuhombe kuti varespect vakadzi wavo ungamurova mbiri nembudzi nhatu nembudzi nhatu mombe mbiri ndanga pamu one nembudzi mbiri dzina kwamambo kwangasa nyika yamambo ndine muonerano ini ndikufunzira kuti uyu utsuyu ngaabvise macost ese akasenzeswa nembudzi ngekutiwo mai avo pakazara igore renzara rine razove munhu kana aine shopu nehufu haatambi rodo zvitonaona mai avo kutaura kuti waisada kuti uyu apiwe kutaura vana kuti uyu ane shopu ndokanganisa justice ndinokubvisa pacheya pamuchienda kundogara yakadaro kutaura kuti uyu ane mashopu mairi asina wacho ari kutambura haasi kupuhwa iwe utaura kuti aiwa unokanganisa justice ipapo kundoti vanhu vakanganisa ndokubvisa aona kuti mombe mbiri dzataurwa ndokumbira kuti awa mai vapiwe mombe